It's trending. Yeah man, yakabuda song yakabuda November. November 2019. Yakari kutwa nani? Big Dog. Oh, Big Dog ye ni Nana Trio. Name after me. Runonzi Guka Makafela. All right. Guka. Takabuka ni Guka. Guka chimanje. Iwe mutombo Christ ume. Akumana. Man, akumana. Nasika. Pakatedra lesi. Kete. Man, singa mukuzia, mukuvunza mukuzia. Aiwa ndiri ghetto yuti kai. General. Ghetto cronking. So you know everything in the ghetto. Man, amukabva munotoziziva. Man, amukamundibvunze Christ ume munotoziva zvinogadzirwa sei. Handizvo rinogadzirwa sei. Kunenge kuforeign inonzi ice. Let's say ngatimbosiyana nezizvi zvezvo zvemadrugs and everything what. Because zvemadrugs zviri kukwadza vanhu ka. Aiwa. Zvikuwaka vanhu. Ndara chinyarire nemadrugs. All right, itaure zvemusic. Yeah man, talk about the music. Saka all right apo